Manemara sovela. Monoyo chiko na imani. Samuno muna sakadai. Makamita munuku kupapa ne watuma. Makamvekeza nguyo inyashi. Munomurindira nokumutarira. Mboni yeziso renyu haibve paari. Munhu uyu chiko sekuti akarwara munorapa, akanetsekana munomutarira. Ambori chiko munhu uyu samunomuna zvakadai. Ane here nyasha dzenyu dzinomurindira? Ane here nyasha dzenyu dzinomutarira? Ane here nyasha dzenyu dzinomuona? Une nyasha, une nyasha. Bamune nyasha oba, bamune nyasha ba, Une nyasha, bamune nyasha une ba, nyasha. Neupenyu wangu, Ne wangu penyu uyu mune nyasha. bamune nyasha oba, Mwari mune nyasha. Baba mune nyasha ba, Baba mune nyasha. Baba mune nyasha baba, neupenyu wangu, Naiti siri nyasha dzenyu kungadai ndisiri Baba pano. mune nyasha ba, Naiti siri nyasha dzenyu kungadai Baba ndisiri mune zvadini. nyasha ba, Asi inyasha dzenyu mwa. bamune Mune nyasha mwa. nyasha bane upenyu wangu, Baba ungadai ndisiri vapenyu naso asi mwari mune nyasha. Vamwe ndakamboisirwa poison Baba tikadya mune asi tikadya. nyasha Baba mune nyasha. Baba mune nyasha Mune nyasha mwari. bane upenyu wangu, Tarira shandiri nasi mwari mune nyasha. bamune nyasha bamune nyasha mwari. Baba mune nyasha Mune nyasha mwari. I want to upenyu wangu, Inama sovela. bamune Sovela. Apela sovela komreta ba. Baba mune nyasha baba, Amena mo sevela Baba komreta mune ba. nyasha Amena mo sakaba. I want to upenyu wangu, Vagore richitanga kusvikira iko zvino rapera muna December. Aunambobvira wakapinda muchipatara. Shuwa yechipatara uizive. Hadzisi here nyasha dzamari. Wakabata pamuviri ukabereka mwana wako pasina macomplications iko zvino zvako. Ane here nyasha dzamari. Ndakanga ndiri paHarare hospital vhiki yapfuura. Ndichiona vabereki vachichema vashaikirwa nemwana wavo. Ndichiona dzimwe hama dzichichema vaudzwa kuti murwere wavo aparara, ndoapa afira. Ndoapa ndakaona nyasha dzamwari kuti norarama tigosvika pakupedza gore, but pasina arwara, pasina afa kumhuri yekwedu. Ane here nyasha dzamwari. Mwari ane nyasha. Mwari ane nyasha. Mwari ane nyasha. Imbona 1 minute yekutenda Mwari nekukuchengeta kwaakaita.
ona iminute yekumutenda mari nezvaakakuitira kusvika pawasvika. I know level yauri kuna usati waatena, but kwawambobva ukingowana nguva yekumutenda nekuti mari ane nyasha, nekuti mari ane nyasha neupenyu hwako iwewe. Mari ane nyasha. Kamanosebela ama unenyasha, unenyasha kina mama sovela abreto pas avena mombreta pa anoka pa avela kombreto pa. Father, we are grateful. Father, we are grateful. We are grateful na samurugutitira ma. We are grateful ne pamatishita mshana. We are grateful Maruenyasha. We are grateful. I just want you to be grateful before God. Because if you are not grateful, you are a grateful. If you are not grateful before the Lord, you are a grateful. Look far. Oh my God. Look back and see how the Lord is taking you far. Maranenyasha. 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 Na upenyu. Baba munenyasha ni upenyu wangu. Baba munenyasha ni wana wako. Baba munenyasha. Iwangu karamumba zizere nyasha zamari. Baba munenyasha. Kwenye jipecha kutaurorwa pato wakarorwa ukachata kai. Anenyasha. Natibana kwa najipecha kutapana na driver. Iko sina wane moja jifoka. Anenyasha. Ay, anenyasha. Baba munenyasha. Baba munenyasha. Baba munenyasha. Munenyasha mari. Neupenyu wangu. Munenyasha mari neupenyu wangu. Munenyasha mari neupenyu wangu. Munenyasha mari neupenyu wangu ma. Munenyasha mari neupenyu wangu. I am grateful, Lord. I am grateful, Lord. No matter we know kutenda imari. I am grateful, Lord. I am grateful, Lord. I am grateful, Lord. I am Amino Savela. Amino Savela. Amena Savela membretos. Amanina Mosavela. Amania Sovena. Amina. Neupenyu wangu, neupenyu wangu, neupenyu wangu, kameno sevelaba, natita uramwe andakaterera. Afela kombreta pa. Neupenyu wangu marindi no ya. Nasandiri sina nasimari. Baba ndino ya. Nasandaka ita nasimari ndino ya. Baba ndino ya. Neupenyu wangu.
taura mweya ndakateerera. Mweya taura mweya paupenyu hwangu. Mweya waMwari taura. Taura mweya pamusoro pelife yangu. Taura taura Mwari. Ndakateerera. Minister, murani anoti kuna Jesu kumba kwangu musauya, asi ndingotaura izwi. Kana mukataura something pane zvinoitika pamusoro peupenyu hwangu. What do you want? Oh my God. Chauri kuda kufa kuna Mwari shoko rake iye. Chauri kuda kufa kuna Mwari izwi rake iye. Akataura something ukateerera. Hapana zvinoitika paupenyu hwako. Wherever you are, I urge you. Odai Mwari wakudenga akubatsira. Wagona kunzwa izwi rake. Nekuti ukanzwa izwi rake, anoita turn around pamusoro pelife yako. What you need to hear now is the voice of the Lord. Baba ndinoya, Baba ndinoya, ndinoya, neupenyu wangu. Baba ndinoya, Baba ndinoya, neupenyu wangu. Ndinoya, neupenyu wangu. Mwana ari kumusoro kudenga. Ndinouya neupenyu hwangu pamberi penyu. Ndinouya nezvandiri zvino nhasi Mwari. Upenyu hwangu huri upside down. Upenyu hwangu hune confusion. Upenyu hwangu husina kwauri kuenda, pasina chinobatika. Asi ndinouya nawo hwakadaro Mwari. Tandiri kuwira kwamuri kuti Mwari wakudenga mundinzwe. Anodaro mudari webhuku yaPsalm chapter number 70. Wabvati kasikai kundinzwa Mwari. Dai makasika kuisa nzeve yenyu kwandiri. Handekuti mukandinzwa Mwari, upenyu hwangu hunosanduka. Baba ndinouya ndakadaro nezvandiri zvino nhasi. Ndinouya Mwari wenyasha. Ndinouya ndakadaro Mwari. Ndinouya ndakadaro Mwari. Ndinouya ndakadaro. Ndinouya ndakadaro Mwari. Carry your soul. Carry your depression. Carry your setbacks. Carry your failures. Enda nawo pamberi paMwari. Carry it, enda nawo pamberi paMwari. Utaura ndauya ndakadaro Mwari. Ndisina chino ndinouya. Ndiri single mother kudai so Mwari asi ndinouya. Ndakadaro Mwari wenyasha ndinouya ndimi mubatsiri wangu. Ndiri first born in a life yakapenda, yakachema isina kwairi kuenda. Asi Mwari ndinouya. I trust in you Lord. Pane zvamunosandura pandiri. Baba ndinouya. Business rangu richimira pasi asi ndinouya. Sakoma ndinouya. Neupenyu wangu. Gore richipera, gore zvarakupera kudai ndisina chandakabata. Mugore rino asi Mwari ndinouya. Hapana chinobatika chandinacho asi ndakadaro ndinouya. Baba ndinouya. Ndakutopinda muna 2026 Mwari ndinouya. Neupenyu wangu. Ndava imimi kana mukandibata munoti zvakatyiwa nekwata-kwata, zvakatyiwa namukatani, zvakatyiwa namubhedha chose. Imi munotsorera. Tandiri kudai restoration. Mwari we. Baba ndinouya. Ndinouya Mwari. Oh, ndinouya Mwari. Neupenyu wangu. Put your life in the hands of God. Put your life in the hands of God. Mwari anotaura nemuprofita Jeremiah. Obva ati sumuka enda kuimba yemuumbi wehari. Kana wasvika ikoko ndichakukonzeresa kuti unzwe izwi rangu. Jeremiah achisvika anosvika muumbi wehari achiumba hari yake. Patinotadza kubuda sezvaanoda iye, ndokuiputsa ndokutangidza kuivaka. Apedza kudaro Mwari unotaura naJeremiah oti ndingatadza here zvaitwa nemuumbi wehari. Tarira upenyu hwaIsraeri ndingahukundikana here.
na uyakuzokunza shamari mara hakundikane life yako whatsoever chauri ku-experience naho marano puto vakasakari marano puto vakasakari. It doesn't matter you faced so many failures ukavimba pana mari anoputo kuvakasakari anokuvakasakari wava munhu. Oh, remember me, Almighty God. Almighty God. Oh, remember me, Remember me. Almighty God. Remember me, Almighty God. Remember me, Remember me, Almighty God. May you remember me, Lord. Remember me. Remember me. Almighty God. Come on, come on, come on. Remember me. Remember me. Almighty God. Almighty God. Oh, remember me, Lord. Almighty God. Hey, oh, remember me. Hey, Almighty. Hey, oh, remember me. Remember me, Lord. Almighty Hey, God. Oh, remember me. Almighty God. Oh, remember me. Almighty God. Musi mambo azuras. Manoti vakarara mpalas. Vanorangarira. Kuti pana murume anonzi Modhekai asina kuitirwa zvakanaka. Vanorangarira kuti pana murume anonzi Modhekai asina kuitirwa zvakanaka. Vanobvunza voti Modhekai akaitirwe. Zvonzi hapana zvaakaitirwa. Zvonzi kupana asina kurangarira. Upenyu hwake hwaakushandurwa. Kana Mwari akakurangarira iwewe zvako zvanaka. Kana Mwari akakurangarira iwewe life yako yasanduka. Kana Mwari akakurangarira iwewe unabva mumamvemve ari kugara. Kana Mwari akakurangarira iwewe there will be a turnaround upon your life. Kana Mwari akakurangarira iwewe. Oh, remember me. Vanhu vanongorangarira munhu akarangarirwa naMwari. January nhama dziri kukurejecta. I just allow God to remember you. Vanhu vanongorangarira munhu akarangarirwa naMwari. Don't worry about your girlfriend akakudhamba all along. Kana Mwari akakurangarira iwewe people don't flock to you. What I want is a remembrance. May God remember you. I declare the name of Jesus. Mwari ngakurangarira ndasaraches. Mwari ngakurangarira ndasaraches. Waka-applya iwewe kuma-cruise-ship vakasarangarira zita rako. Mwari ngavarangarire. Waka-applya iwewe visa rekuenda kuEurope vakakunyarara. May the Lord resurface it. Mwari akakurangarira zvanaka. Mwari akakurangarira zvanaka. Vela combre sotapa. Valina ma ento vela barato. Valiko manto sapa. Apapa rakapapa anamasa. Apala pa ento barato. Apapa lia combre tapa. Apala papa anamosa tapa. Apapa la etaka. Now you remember me, Lord. Wakaenda abroad ukafunga nzvimbo zvako zvakunonaka
wakaenda ku-UK ukafunga kuti life yako unasanduka mhepo dzikatera nanhasa usati wawana basa. You are suffering all around. Wakambona hako muZimbabwe but mhepo yako musa ichiri pabasa rako. I declare, may the Lord remember you in that foreign land. May the Lord remember you. Oh, remember me. Remember me, Lord. Almighty. Remember me, Lord. Oh, remember me. Remember me, Lord. Almighty. Oh, remember. Aliko manda parata avanda palata whatever sanga sanga bata upenyu wako ngasirekeza whatever sanga sanga bata life yako ngasirekeza whatever sanga sanga yinda life yako ngasirekeza. I command those forces to live your life. I command those powers to live your life. Una wana basa iwe, una karamumba iwe, una drive iwe, una wakaiba iwe. In the name of Jesus. Almighty God. Oh, remember me. Almighty God. Oh, remember me. Almighty God. Pangapanje tinenge tichitoedza mazvezvi chiramba. Pangapanje tichitoisa effort but hapana chinobuda. Pangapanje tinenge tichitopusha mazvezvi chiramba. Pane chinenge chakabata so. Pane chinenge chakahinda so. Pane chinenge chakafara life so. Zvinondauya pano Mwari ngakurangarire. Mwari ngakurangarire. Kana pana mhepo inokuresista. Kana pana mweya yako inokuresista. Kana pana mweya yako inokuresista. In the name of Jesus, may you be remembered. May your doors be opened. In the name of Jesus. Ukaenda pa family functions so wataka upfudza saka ucharorwa rini vanofunga kuti hautodi kurorwa so but ukapinda murelationship haite 2 months ukapinda murelationship haigare watwana kuva from one relationship to another watwana kuita move on newandotonetseka chii chinoitika pauri nyamba mweya wasekuru wakagadzikwa pauri pane vakakuitira utsinye vakakupa mamhepo emumusha ekusarorwa. I command it to leave you in the name of Jesus. Remember me. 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 Almighty God. Remember me, Lord. Remember me, Lord. Oh, remember me. Remember me, Lord. Almighty. Remember me, Lord. Remember me, Lord. Remember me. Favor. Follow me. Follow me. Favor. Favor. Follow me. Follow me. Favor. Favor. Follow me. Follow me. Follow me. Follow me. Follow me. Come on, come on, come on. Favor. Favor. Follow me. Favor. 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 Follow me. Favor. Favor. Ay. Follow me. Follow Follow me. Follow me. Tonongoda inyasha cheka. Favor. Mwari ngaise trete pa. Follow me. Mwari ngaise trete pa. Favor. Trete kauya inofura mama toza kafari. Follow me. Trete kauya inofura mama masuwa kafari. Favor. There are corridors that you want to enter, but you let it. You let it. Follow. Favor. Favor. Follow. Follow me. Favor. Favor. Follow. Follow me. Favor. Favor. Follow. Follow me. Follow. Follow me. Follow me.
Follow me. Bible wrote Esther achienda into a contest. Esther achienda into a contest yavanhu vaikompita kuti mukadzi wamambo. Bible wrote akaiswa maoko aheka, aiswa maoko aheka. Bible wrote nekuti favor yeva pamusoro pake yakaafekta naheka. Ndobva Bible wrote akamuda kwazvo, akamuprovidira zvese zvaaida, akamuendesa panext level yelife yake. Ndozvinoita favor izvozvo. Kana favor ikauya pamusoro pako, unogara imba yausina kuvaka, unodriva mota usina kutenga, unokwira ndege seunge unokwira mabhazi. Why? Because favor yauya pamusoro pako. Ndoyandiri kuda masikati ano favor. Favor, follow. Ndipe chete mwari, ndipe chete. Ndipe chete mwari, ndipe chete. Follow. Mwari mukandipa favor, matosa anavurika. Follow. Follow me. Follow. Follow me. Follow. Noti mwari ndipe chete. Favor. Follow me. Ndikuti ndikaenda kuna apply basa, vanotora CV rangu, voripeta peta vorikanda mpini napapo. Ine akuti handina chete, ndipe favor. Favor. Follow me. Follow me. Follow me. Ndikuti ndikatanga dhiri rinogumira munjira, I cannot complete it, Lord. Follow me. Ndakapinda mureal estate, padazana mutakazana imba imwe chete. Follow me. Favor, favor, Favor. favor, Lord. Follow. Follow me, Follow. Follow me. me. follow me. Follow. I want you to pray wherever you are. Begin to declare favor upon your head. Begin to declare favor upon your head. I declare favor wherever I go. I cannot be rejected. I cannot be rejected. I cannot be rejected. I cannot be rejected. I declare favor. I declare favor. Favor on my hands. Favor on my head. Favor on my voice. I declare favor. Pama worship sessions. Pama no man Thomas. Let them not resist it. Favor. Let favor flow. Speak for me. Speak for me, Lord. Favor. Speak for me. Speak for Speak for me. me. Speak Professor, for speak for me. Speak for Hauna favor shamari ndosaka uri kustruggle. Hauna favor mwanasikana ndosaka uri kunetsekana. Hauna favor mwanakomana ndosaka uri kureject. Kana chete kauya pamusoro pako, pane zvinoitika. Kana chete kauya pamusoro pako. Follow me. Follow. Favor, follow me. Favor, follow me. Follow me. Follow me. Favor, follow me. Favor, Favor, follow me. favor. Favor, Do it follow me. Say it intentional. Follow. Say it with confidence. Say it with confidence. Follow me. Favor. Favor, follow me. I say favor. Favor, I cannot be rejected. follow me. I say favor. Favor, I cannot be denied. follow. I cannot be denied. Never. Follow Never. me. Never. Follow me. I say favor. Favor, follow. They cannot look down upon me. Never. Because of favor. Favor, follow. They cannot look down upon me. They cannot look down upon me. They cannot. They cannot. They cannot. When they see me, they see a favored ones. Oh my Lord. When they see me, oh Lord.
Follow. I open your doors because of this favor that is coming. Favor. Let your doors be opened. Follow me. Favor. Blessing. Follow me. Blessing. Follow me. Follow me. Follow me. Blessings. Follow me. Blessings. Follow me. Blessings. Follow me. Follow me. Follow me.